makadi mure Zimbabwe nhasi pasi penyika kumapanya chaiko chakadaro rega tisangane nemhuri tinzwe kuti zviri kuitika mukati memusha uno. Baba Makadi. Tipo Makadi baba. Aiwa isusu tinofara. Mungatsanangura kuti zviri kuitika pakati pemusha wenyu. Pakati pemusha wangu baba panomira zvakanaka. Mhuri yangu yaparara pano pamusha. Paraweta mhuri yangu pano pamusha pane mwana wangu mukomana mukuru umusha muno. Akasira mhuri yemukona wakomana wangu wari apa. Akanodona sina tsarukano. Zvakandirwadza zvokuti. Andirwadza zvokudaro panopera mazuva futi. Ndi mwana mukomana wangu ane mwana wake futi. Wana akanodona futi mwana mukomana akashaika futi mwana mucheche. Alright. Ya tomboti chakaitika baba pamungaite munonzvenga. Inini chakaita kuti mwana wacho ndwangu. Mwana uyu chakaitika nchekuti isusu takabuda tichienda kumunda. Taenda kumunda kusendika musiya mwana yanga ane 3 years. Mwana uyu taenda kumunda ane musikana waigara naye. Waigara naye musikana uyu tangosvika kumunda zvingwa diki. Tobva tadzoka kumunda kuti taona mwana ari kuyanzi mwana aita saba kusvika kuona mwana chaachando. Tikadzokera kuna baba tikati baba maona zvamairamba zvizvi kuti tete wane chikuita. Baba akati aiwa inini handisi kuzvinzwisisa nekuti chokwadi chacho makachiwana kupi. Tikati aiwa baba takakuudzai runai mukoma pamwedzi wapera mukoma wakashaika kuSouth Africa. Takatosvika pakutoshava mari kuti mukoma waukwanise kuuya kuno kuti mushato wavaradzike kuno. Vakavigwira ikoko. Nhasi kuno muzukuru aparara futi. Tasvika futi pakutambudzika saka baba takavati isusu tete wane chokuziva. Hapana mazuva akawanda ndopatazoti baba chiuya muone zvira tete ndo mamiriro akaita nyaya. Inini ndikurwadziwa nevanhu vangu vari kungoshaika sina tsarukano. Chokwadi tete vangu andidaro inini. Imba yangu ada kuti iite sei chokwadi atete. Ndiri kurwadziwa singaiti. Ndakakuudza pai kuti zvino tete ava vanochena ava vakatondipawo chuma inini ndochanomuka nacho usiku apa vandipawo futi uhoiwa watete ava. Handina kanemba ndine 45 years handisitombororwa. Ndakangogara so kana mwana chaya ndinoshungwa nomwana sandine. Ndakangogara. Alright, ndikade kunzwa muri kuti munobata tete ava chete here kana kuti ava vari kutokapiwawo zvuma pane zvinomboitika mukufamba kwamunete? Zvishwa isusu tete ava taigara navo zvakanaka. Mugara navo zvakanaka tete ava taisangana isusu dzimwe dzenguva tairota usiku. Tichisangana nemukadzi nguva mukadzi wangu chaenda toshaya kana kutomubata usiku wese. Tikatomboenda maprofita asi maprofita mazhinji ataenda vaiti tete wamugara navo vanoita vane chokuita nekuupenyu hunyaya mukurarama. Tikambotanga tichizviramba. Varoora muzhinji muroora abva mukutaura kuti akashayikirwa nemwana wacho ndiwangu. Ndiye wanzoenda kumasowe. Isusu tikambotomboramba kuenda kumasowe zhinji tete ava vane chokuita nekuti dzimaidza kuti tisaende kumasowe. Kusvika hanzvadzi yangu igerapo yazosvika pakuti yakamboroora ndibva yarambo. Ipapo haana kana mwana wanaye ipapo. Zvichikonzera kuti tete vanhu vari kukonzeresa. Saka mukuzofamba kwatakatoita zvinhu zvingoramba zvingonangana natete chete. Baba vanga vari kuramba futi vachiti hanzvadzi yangu haidaro hanzvadzi yangu haina kana chayakaita. Alright. Mungatitsanangure here kuti zvii zvabva zvanoita kuti nhasi tigove nechimiro chakadai so? Chakaitika chekuti isusu takazofamba semhuri tikaenda kwasekuru. Sekuru ava vakatipa mhiko dzavakatipa kuti tigone kushandisa. Tete ava vanga vari kuramba kuti akambonzi tuve navo tete ndinavo kupi ikoko. Tete ava vakati nhano kwandikenda handisokwanisa kufamba. Tikati tukairai mota tiende kupi ikoko munobatsira. Tete ava vakarambisa vakati nhano kwandisimuke panapa. Kusvika sekuru vatibatsira tikazoshedza baba vakauya tikafamba navo. But baba vanga ane kubatikana kwaainako kuti aisu handitese handisi kuenda ikoko. But baba takatizoka kwamanikidza pamwe chete naamai ava kuti angatendei kupi ngatendei kwasekuru. Kusvika taenda zvoshuwa tikapuwa mushonga watakapuwa. Kusvika nhasi uno isusu tazosvika pakuremera nokuti tete ava ndini kugara navo. Kugara navo kwandikuita ndazoona tete ava zvasiriyasi pazviri kudai so apa ndopandazosvedzawo baba vauya vakaonawo zviri kwezvo. Alright. Mangoti zvasiriyasi. Kuona mhuri yaungana maunganiro yaita. Panogona kunge pane zvamanzwa kana kuti zviri kuitika kana kuita sei. Ndo zvanaida kuti munyatsotibuditsira pachena kuti tinyatsonzwisisa kuti zvii chaizvo chaizvo zviri kutora nzvimbo. Ndikateta zvamuri kuona ndizvo kuti vari kugomera. Ipapa vane 2 days vari kugomera. Saka kugomera kuti vari kubayiwa paguvha miri wavo chaicho havasina simba. Munhu aimbofamba but iko zvino kumuka havasi kukwanisa, kudya havasi kukwanisa. Saka zvingoramba zvakaita se zvakangovaomerera kudai. Saka zvongoona kuti isusu titambudzika natete ava hanzvadzi yavo iripo
zvinhu zvatiomera sebasa ratakafamba tiri pamwe chete semhuri kuti tiende kwasekuru tibatsirwe. Saka takangona kuti tiite momini navamwe tishedzi baba vauya vazoona hanzvadzi yavo kutambudzika kwairi kuita. Zvekare mukurwara kwaari kuita teta vari kutopota vachitotaura mabasa akaipa vanogara vachitoita mukati memhuri yedu. Saka zviri kutotirwadza, ndo zvatakuona ndo chokwadi chiripo kuti sekuru vai vakatibatsira nokuti zvinhu zvavakatitaura ndo zvaakuratidza chibereko kuti shuwa teta ndova neuchireketwa ngori papi oreti mungadomere mabasa acho. Ipapo hanzvadzi yavo iyi ndoyaimboramba ndo vanotoziva nyaya dzese dziri kuitika nokuti ndovanga vachimboramba ndovangakwanisa kutsanangura kuti zvii zvakaitika kuti kubata-bata kwavaita nokuti vakambonga vatomboramba sho kuti havana kubata-bata but mukuzodziva kwavari kuita vakuzotanga kutaura but isusu havana zvinhu zvavataurira. Hanzvadzi yavo ndiri kutoziva baba vari ava. Baba tingade kunzwa mashoko avari kutaura kunzwa hanzi vataura mabasa avo avaita. Hongu baba, tete wangu sisi wangu ndembovarambira kuti aite mabasa akadaro. Pasina mazuva patikafamba kuna sekuru. Nhasi uno vapaurire akunogomera. Ndikuataura taura chokwadi, makaita sei vakuramba kutaura chokwadi. Mukomana ari apo aishanda kumaini, akashanda 2 days adzingwa basa. Akashanda 2 days adzingwa basa mwana. Zvose zvikukonzereswa nasisi wangu ari apo. Ndaichida mashoko avo. Amati mashoko ava vari kutaura. Tete chii chikunyanya kunetsa nyatsa kutaura zvakanaka kuti murarame makaita sei tete? Baba mimi musanzvenge. Tete ava kutaura kuti hari yamuri kuona iri apo here ndo yavaishandisa. Hari apa ndio yangu yandaibikira nyama iyi. Handimuri kunzwa zvavakutaura? Kudya kwandaita. Ndo zvimwe zvacho kuti mune mishonga mumwe yacho iyoyo ndikaendoda kusipawo kuti asare nazvo. Zvino yeye ari kuramba. Iye ndo andera kuti nditakure iyeyo. Ndikukupai nhasi makia. Yaida kutokuisawo pajana panadu yakunyanza. Nyama dzadu. Aiwa tora. Aiwa ndichakuona tete. Tora nyama. Aiwa tete aiwa. Ndiro tenge tija. Handiti mukuona zvikiitika. Tete mukuona tete. Chokwadi ndimakadya vana vangu chokwadera tete. Ndiri ndakaja. Imba yangu ite sei chokwadi. Ndiri ndakaja. Atete musadaro vana vanokubai nazvo izvozvo mukutotaura ndimakaja muchiurayana vana vakushupika pana pamandidaropo ndanchaja. Handimukuona zvakutaura. Beta wafa tete. mukarega kureurura zvinhu zvenyu mutofa. Chengeta panapa zvakaoma kudai so. Aiwa tete makandirwadzisa kundijira vana vangu vese chokwadi. Ushamba ndogara naye pamweni. Ndakakutadzira ichi. Ndakakutadzira ichi. Hapana chakanditadzira asi ndaijanabi yangu. Imimi ndaikuudza kuti sisi wenyaya anoshereketa muchiramba. Aiwa ndikuudza sisi wenyaya ona kuti kumbofamba muchaja. Amuchaja taurai chokwadi raurai zvinhu zvenyu zviburisiwe nhasi. Muri yangu yese yapera. Munoona vana vese hapana ndakaja vana vana mune chokwadi nazvo. ndakaja vashanu. Watanhatu uyu ndio wandei. Hazvisi kufadza vana vose kutogumbuka kapana. Ndingade kuziya kuti sekuru vacho vamakafambira vanzi sekuru ani? Sekuru Kapadza. Alright. Mambovabata here uyezve mukuvabata kwamaita ndapi mashoko avanga avakupai? Sekuru Kapadza tawabata kuri kumakuseni kuma 7 o'clock. Anditi ndogona kusvika. Alright. Kureva kuti vari kusvika nhasi? Vanogona kusvika nhasi. Saka isusu tachitochemera kuti sekuru Kapadza dai vakasira kusvika nokuti izvozvi zvitoita kubva nezuro vachitambudzika kudai so. Vamwe vari kuti paubhuru wedu kuti ngavafe. But tirikutida sekuru Kapadza vasvika vanyanya kupupura zvimwe mabasa avo zvinhu zviparadzo zviri muchihari chavo nokuti izvozvi zvanzvadzi yangu kii akapuwa yanga iri kii yekuti pese paanosvika mudzimba vanga kutoshandiswa futi uroya. Saka sekuru Kapadza vazoti vachasvika unofamba kwenguva but aona kuti nhasi unonguva atova masikata vasati ndakaja. Saka nyaya iripo nyaya yekuchenesa musha. Tochenesa musha ungu. Ndakaja. Anchaja futi. Ndaida kuja iyeyi uyu. Aiwa Zvino iyeyi uyu. Andikandira muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira ndo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Nyaya inosuvisa uyezve inorwadza zvikuru. Tiri mati kunonzi chibaba Karoi. Saka tichange tichizivisai tichinzwa kuti zvakamira sei uyezve zviri kumbofamba sei mukati menyaya yatisangana nayo muzuva ranhasi. It's bye bye for now.